mumastreets esocial media nyaya dzangu ndedzemastreets ande so mastreets esocial media mandinoswera ndichiona nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda ndikuzivisei kuti zvii zviri kuitika. Hondo yatanga nditi kuti zvinopera zvakanaka here wazukuru, hameno zvinopera sei. Imimi ndimi muchatitaura comment section. Aiwa, chekutanga nchida kutendai kuti thanks very much neiyo unwavering support. Anditi ndine vamwe ndina vamwe anonzi Mai Miti, so anditi aripo anonzi Joyce Miti. A big shout out to you. Thanks very much for your unwavering support. Anditi right, inzwai vazukuru, mumastreets hamuna kumira mushe. Pane anonzi Passion Java, ndokunga mumuziva mukomana uyu anonzi Panganai Java, neanonzi iye Sekalaz, tawanda mukomana uyu, anonzi iye Yala Nation Boss. Anditi Yala Nation Boss. So Sekalaz na Panganai pane kuchinjana kwemashoko kune kwatanga. Right, Passion Java akataura akati sei ma-artist asina mari. Anditi akabvunza kuti sei ma-artist asina mari. And then Sekalaz akabva apindurawo akabva ati vanogoita mari sei iwo uchivapusisa. Iwo uchivapusisa vanoita sei mari. That was ndo kuresponda kwakaitani kwakaita Sekalaz. Ameno munozona sei vazukuru, Sekalaz mbanditi na profita anditi wevamwe, prophet wevamwewo anonzi Prophet Passion Java. Mashoko atangawo haisi hondo mashoko here, because kutaurirana chokwadi Passion ane yepi yakanyanya. Also Yala Nation Boss Sekalaz kupindura hana munhu anotya anopindura. Chinopera zvakanaka here ameno. Tamirira kuti tinzwe kuti zvinopera sei. So ngataura necomment section kuti munofungei nemapinduro aitawo Sekalaz ekuti zvoni maartist agone kuita mari nekuti Passion Java ari kuvapusisa. Kwai vari kupusiswa naPassion Java. Munofungeiwo nawo mashoko awa. So from Uncle Sam, the only Zimbabwean uncle, pari zvino nichitichi much love.